Alright, mkomado. Zita rangu ndinonzi Kelvin Chikumbirike ndindi kutaura nemi. Tudzeoka kuti makauya mustreet rini. Ndakwasa 6 months. 6 months. Muchangoburwa muri fresh. Ko chii chakakunzai mustreet mukoma ado. Naye msikanzwa. Nawe msikanzwa yoyi. Mune muchiita msikanzwa yakaita sekudii. Saka mune mabako muomo akabira vabereki mbamatiza kuya kuno. Saka makaba zvinhu zvakakura sei? Ndakasiyana ba $15 chete ndio yamutaura kuti ndio yakuisai kuti muuye kuno ku street. Saka vabereki venyu muumbotaura nawe. Aiwa. Havasitomboziva kuti uri kupi. Saka chishuwo chako raiti muupenyu ndechekuti chiyo. Chishuwo changu ndechoti denda kwasa kwana kuti kwara togara. Saka chikutarisa kudzokera kumba $15 ndakatokupa $15 izvezvo zvakutoenda kumba kana kuti ndikwanise kwenda kumba kwacho. Tata unogara kupi? Kwamutare kwose wakachuza kuya kwaHarare kuno. Mweya wakandibata ndakatozopeka ndato. Saka izvo zvasina kukubata mweya uri kufunga kuti chii? Kumbadzokera kumba zvarini zvekuti kana nhasi takatoti handei tinoenda kumba. Saka matambudziko amukumbosangana nawo mustreet ndei sezvo muri munyowani. Saka nekutorwa zvinhu vamakomana vavo. Makati kure handiti zvinova dambudziko rinoshungurudza. Asi mustreet nekumba ndikupi uri kuona kuri naniwo? Kumba kuri right. Ora tichaedza kuti tiwane kukudzorera kumba. Vadiwa vatariri vatereri, ini ndinonzi Kelvin Chikumbirike ndini ndiri kutaura nemi ndiri kukunzirai chirongwa zviri matiri. Tiri kuongorora magariro ari kuita vanakomana nevanasikana vari kugara mastreets. Zita rangu ndati ndinonzi Kelvin Chikumbirike. Mazvita zvenyu muri yeZimbabwe.